vedare tinokuchingamidzai zvekare kune chimwe chirongwa pano paZim Facebook Secrets and Confessions. Tadzoka zvekare nemamwe mamessages. Rekezai tibva tapinda mumamessages edu atadzoka takakubatirai. Message yedu yekutanga yakamira sekudai so: hanzi makadi zvenyu mukoma, ndinokumbirawo kuti munge muchindiposterawo nyaya yangu makavigawo chitupa changu. Ininiwo ndiri mudzimai uye zvekare ndine makore 29 years kuberekwa. Mukoma, ndinoda kureururawo kuti I am a slay queen, kuti ndige ndichizotanga kuita izvi zvekuslaya. Zvakatanga apo pandakapindawo muHarare ndichibva kumusha, ndokubva ndachizotanga kushandirawo umwe mukadzi uyu basa rake rainge riri rekuti aingoendawo kunyika dzakasiyana-siyana achiita zvekuhodha. Saka nguva zhinji aingogara zvake asipo pamba. Saka akazondikumbira akabva anditi ainge achida kuti ndinge ndichizoshanda kutable kuflea market kwake uye zvekare nekumba kwake, but ndichizonoshanda kumba ndinenge ndichishanda saneni wake. Ndakabva ndabvuma paya ndikabva ndati why not, because this will be like double the salary. Uye zvekare ndainge ndataura naamai vangu vakabva vanditi you can go for it. Apa ndainge ndiri munhu ainge aine hunhu panguva yacho iyoyo pandakatanga kushanda ndichigarawo kumba kwake. Zvino akazoti aenda kunohodha, akatora nguva mukomanashi kuti ange achizodzoka. Saka murume wacho mukoma ainge ava kuya achindinokera padhoo achindiudza kuti ainge achida kupinda. Ndakaramba. Zuva iro mukadzi uyu paakazodzoka, zvechokwadi ndainge ndichida kusiya basa. Ndakaswera muswero wese wezuva ndichingofunga chete, ndichingoti ndodiko ndomuudza mukadzi uyu kuti murume wake aindinetsa. Saka ndakabva ndachizongotaura neimwe friend yangu akabva anditi kune vanhu vakapusa, uri kuti vanhu vaunoshandira vane mari yakawanda, but yet uri kungotadza kungorarwa kunoku kumusha. Wakararwa nevarume vanganiko iwewe? Vamwe vaitokurarira madhola, on top of that vozofamba vachikunyeya. Apa uri kutoramba zvako murume waunogara uchiti ane mari yakawanda. Dai ndanga ndiri ini hangu ndingadai ndichitodanana naye ndichitochengeta amai vangu. Manje amai vako kunoku vari kuhaura nenhamo. Dai wanga uri umwe hako washandisa mukana uchiripo, nekuti nerimwe ramazuva uchazoufunga mukana uyu wauri kuvhairira. So mukomanachi ndakabva ndachizoti dzava time paya ndakabva ndazofonera murume wamadam boss vangu ndikabva ndati maswera sei, ndiri kunzwawo nzara. Mukoma akabva anditi uri kuda kudyei? Ndikabva ndati anything will be fine. Akauya mukoma nelunch apa akaita kunditengera chikafu chainge chakawanda. Zvandakaita mukomanachi ipapo ndakatoita chekutoviga pasi petable nekuti chainge chakawandisa, ndichitya kuti ko vanhu vanozoti kudii vachindiona ndatengerwa chikafu chakawanda kudaro nemurume wamadam boss vangu. So madam boss vangu vakazotosvika mukoma vakatoona ndichitodya, havana kutoziva kuti chainge chiri chikafu chandainge ndapiwa nemurume wavo. Chimwe chacho ndakatochipa mamwe mafriends angu au andainge ndichiwirirana nawo. So zvakazoitika mukoma ndezvekuti nemurume wamadam boss vangu takabva tachizotanga kucommunicate. Taiti usiku paya ivo madam boss vakarara nemurume wavo, inini ndinenge nditori busy ndichitotaura naye nema-SMS, because panguva yacho iyoyo ndainge ndisati ndava nefoni. Ndaitongoshandisawo chimbudzi ichocho ndisinawo foni yaipinda paWhatsApp. Saka taingocommunicata nema-SMS chete kuzonosvika vachizonditengera foni. Akanditengera foni in secret, akabva anditi ndaisafanira kuti ndinge ndichizoita kuti madam boss vange vachizviziva kuti iye murume wavo ndiye ainge anditengera foni. Ndainge ndava kuchengetwa. Zvino apa manails waizombofunga kuti ndiri musikana webasa, kana iwo mawivhi aya ndainge ndoiswa mawivhi aidhura. Madam boss vangu vachitokomplaina vachiti iwe unoreva kuti ungashandira mawigi, ungashandira manails shuwa apa uine mubereki. Vainge vasingazvizivi kuti kumba amai vangu vainge vachidya vachiguta. Murume wavo ndopandakaona kuti varume vakapusa, because murume uyu aisarudza kudhiraivha, kunyepera mukadzi wake odhiraivha
oenda kumusha onopa amai vangu achida kungoimpresa bhebhi achivapa chikafu. Saka amai ndainge ndakavaudza kuti vaisafanira kuti vange vachimboudza vanhu kuti ndozvainge zvava kuitika pakati pangu nemurume waMadam Boss. Uye zvekare ndaigara ndichivaudza kuti mwedzi zvava kuda kunopera kudai, madii mambofonera Madam Boss vangu muchichema muchiti kana zvokudya hamuchina. Saka Madam Boss vangu vaibva vatsamwa, vobva vatanga kupopota vachiudza amai vangu kuti izvezvizvi mwana wenyu kunoku basa rake raari kuita, mafuta anozora, kana inini handikwanise kana kumatenga mafuta iwawo, koma kana foni yandainge ndoshandisa kana ivo vega vaiti iwewe ndiwe munhu asina kana kutombokwana, mubereki wako ari kutambura kumusha uku, but unoshingirira kushanda kuti unge uchitenga foni inodhura kudai so. But ndaitongovaudza kutoti ndinge ndichitofaraka, kutoti ivowo vange vachifara, ndinototanga ndatombozvifadzawo inini pachezvangu. Vakazongosiyana neni, but vaisatozviziva kutoti ndainge ndichitopiwa mari nemurume wavo achindichengeta zvemhando yepamusoro. Saka ndakazoti ndabatira pamuviri ndikaudza friend yangu, but at that time friend yangu ainge ava kugarawo muHarare. Uyo ndiye aiita Mashura, because ainge achishandira vamwe sekuru vake, ngoma airarana nasekuru vake muoffice. Apa ainge akatongopinzwawo basa nasekuru vake zviya zvepaukama, but ndokubva achizotanga kudanana nasekuru vake aine murume mukoma. Murume wacho asina kana zvaimboziva kuti mukadzi muswero wese wezuva aingoswera zvake achingorarwa nasekuru vake kubasa. Saka takazotanga kugara tose mushure mekunge arambana nemurume wake. Haana kana kumbogara akabatirwa chihure chake nemurume, kutaura kudai vatova vose variko kuJoni uko, but murume wacho haana kana kumbogara akazviziva kuti mukadzi wake akamboita chihure chainge chichityisa kudaro. Saka mushure mekunge varambana akabva achizonditi iwewe wadi wauya tagara tose kunoku, because dambudziko rainge ravapo rainge riri dambudziko rekuti ndainge ndava kusakwanisa kunyatsokuonana nemurume uya wandaidanana naye apo pandainge ndichinzwa kuda kuti nhasi ndiri kuda nezvake. Apa ndainge ndava nemweya wegodo. Zvino ndaiti dzimwe nguva kana ndikamuka pakati peusiku kana ndikangonzwa mamwe mafani movements mubedroom mavo, ndaibva ndatomubhaza zvekuti aisvika pakupopota. Ndakazongoramwa basa because ndainge ndakaboyekana, akazotanga kunditsvaka. Saka ndainge ndava nemukana zvino wekuti ndige ndichionana naye, ende ndaitomunyorera duty roster kuti mazuva akati unenge uri kumba kwangu, ende mazuva akati unenge uine mukadzi wako. Akanditi zvinoita here? Ndikati kana usingadi it is fine, tinokwanisa kana kungorambana. Apa ndainge ndava kumushandisira zvekare mushongo wemupfuwira, akatomboda kuramba mukadzi wake. Zuva iro randaitoti nhasika vanotofanira kutoti vange vachirambana, koma ndakangonyengwa neumwe murume uyu ainge aine mari. Takangosanganawo munzvimbo dzemafaro, ndaitiwawo nestress dzangu kuti so I am about to get married, another woman is about to leave her marriage because of me. So stress yandaiva ndiinayo musi wacho iwoyo yainge isina kumira fine. I then went out, ndikati ndomboenda ndombonwa hangu doro, then ndoona kuti ndozvifambisa sei after that. Saka ndakati ndiriko kunzvimbo kwemafaro ndopa ndakazosangana neumwe murume, ndikabva ndatongotanga kutongotaura naye, ende ndakatoona kutoti ava vanhu vemari, ndokubva andipfimba ndikabvuma. Same time ndakazotoenda ndikanorara kumba kwake mukoma. Takarara mugaraji apa mukadzi wacho ainge aripo. So takasvika kumba kwake, it was very late. Ava kundiudza kuti shamwari madhamu variko, handizivi kuti ndoita sei, torara mumotikari here? Takambozama kurara mumotikari but mainge musina space. Akabva anditi plan yandava kuita shamwari indava kutombopinda mumba ndoenda ndotonotorera vana machira towaridza mugaraji. Ndozvatakazoita, tikarara mugaraji, ndokubva achizomuka makuseni achindiperekedza. Koma ndo wainge kwava hunhu hwangu ihwohwo hwekungosileya ndichingodanana nevarume vevanhu. Gore iro randakazobatwa nerukawo, ndo pandakadzidza chidzidzo chekuti kusvika pari nhasi, even though ndichiri kuita zvekusileya, but ndinoita inonzi tamba wakachenjera.
ndakasangana neumwe murume iye ainge ari handsome, ari mutsvuku, ari munaku. Zuva iro raakandipfimba ndainge nditori kune imwe restaurant ndiri ndega, because ndaiwanzo kuenda kurestaurant ikoko ndichitaimira mhene dzine mari. Saka ndakamuona akauya nemukadzi wacho ndokubva vatanga kudya paya vachifara. Saka mukadzi wacho akazoti areceive phone call ndokubva ambobuda panze. Chandakangogona kuita mukoma ndechekuti ndakangosimuka paya apa ndichita kubvunda, ndikangozvipa confidence because ndainyatsokunzwa kutoti ya murume uyu kauyu anoita akanaka mani. Ndikabva ndaenda ndainge ndanyora pakapepa mafone numbers angu ndokubva ndatongomupa mafone numbers angu. Kana iye akavhunduka ndokubva angonyemwerera paya, ndikaenda ndikanogara pasi. Vakazopedza kudya zvavo ainge ava kungonditarisa tichingocommunicata nemaziso, then akazotanga kunditextera pawhatsapp ndobva tatanga kudanana. So mistake yatakazoita mukoma ndeyekuti iye sezvo ainge ava kundiudza maweaknesses ose emukadzi wake achiti zvimwe kuda ainge achazondiroora asingatozivi kutoti inini ndainge nditongoripowo pakutongotsvaka mari. Saka apo mukadzi wacho paakazofind out kuti murume wake ari kuita zvemagirlfriends ndokuzowana mafone numbers angu ndokubva andituka. Iye akandituka mukoma zvakandirwadza, neniwo ndikabva ndatanga kumutukirira. Akabva anditi iri bo tichaona kuti akangwara pakati pako neni ndiani. Ndikabva ndati iri bo tichangoonawo kuti akangwarawo ndiani, Gules naamainini ko mungagodii. Mukoma nashe ndipo apo mukadzi uyu in secret paakazoenda akabva achizonogadzira murume wake. Ko ini ndaigozivei mukoma, ndainge ndava kutoita zviya zvokumusvotesa. Aiti kana murume uyu ari kumba kwangu ndaikwanisa kana kutongomufonera, ende ndaimuitira utsinyoya hwekuti ndaitaimira paya pekuti murume anenge achinakidzwa neni. Ndobva ndachizotora foni yangu ndobva ndafonera mukadzi wacho. Ndaiti kana ndamufonera dzimwe nguva ndinenge ndakangoisa maearphones ndoisiya yakadaro, aikwanisa kuita kana 20 minutes akangoteerera apa ndinenge ndiri busy nemurume wake, kunyange pasina kana zvakanyanyisa kukosha zvatinenge tichiita, but ndaingoiacta kuita sekunge tinenge tiri busy mukoma. Zvose izvi ndichizviita mukadzi uyu ndainge ndiri pakumurwadzisa. Nerimwe zuva ndakati ndakagara ndakangonzwa kuvaviwa, saka kubvawo zvandakatanga kuita izvi zvemujolo ndo zvandaingoziva kuti ndo zvandinoita kuti kana yava nguva yangu yekuti ndinenge ndava kuda kuenda kumaperiods ndinotanga kuvaviwa kusikarudzi kwangu. Musi wacho iwoyo ndakatoti kuti ndoda kuenda kumaperiods, but ndakavhaka kumaperiods. Ndakagara pasi ndikabva ndatanga kuverenga ndikaona kuti zvainge zvisingaitika kuti munhu wakabva kumaperiods then 7 days later futi wava kuenda kumaperiods. Kundaikuzivei kuti rwainge rwatobata rukawo. Mukoma ndakatanga kuvaviwa ndikokwenya ndichikwenya kusvika kuzasi uku kwazvimba kwainge kwava very sensitive zvekuti ndainge ndava kusakwanisa kana kukubata. Apa hwainge kwava usiku zvino, ndikati ndoenda kupi. Ndakangorara usiku hwose mukoma ndichingotova nekuti ndaiti kana ndikabhoilisa mvura ndikaisa salt ndikatanga kutova zvaiita senani, but kuchiwedzera zvako kuzvimba. Mangwana acho makuseni mukoma nashi ndipo apo pandakaona masvosve. Ndakamuka ndainge ndakatogara hangu pambedha ndopandakaona masvosve awa ainge akakwira madziro akaungana, ainge ari 6 masvosve acho iwawo. Ndikati kumasvosve awo why akaungana saizvozvo, because masvosve nguva zhinji anenge achingofamba achitsvaka chikafu, but iwawo aitoita sekunge ari kuita kameeting akangoungana panzvimbo imwe chete. Ndakangoti ndichingonoburuka mukoma ndakangotarisa ndokubva ndaona masvosve aya ava line kudai ari mudungwe achidzika madziro ndokubva atanga kufamba akafamba. Saka masvosve iwawo andakaona, pane masvosve aya anonzi anoshura kana ukamaona mumba, ndokusaka ndakaramba ndakamatarisa. Akafamba mukoma achiuya pandainge ndiri, ndikatoti masvosve awo anopenga here, ndobva atongonyangarika. Ndikabva ndatanga kunzwa kusikarudzi kwangu uku kuchifambwa ndikati kuchii chiri kuitika, but ipapo pazvakatanga kuitika ndainge ndisinganzwi kana pain, but ndaingonzwa kuti kwainge kuchingofambwa kusikarudzi kwangu uku.
ndakaenda ndikanogeza mukoma, ndikati zvimwe kuda ndikageza kuchaita right, ndikopakira sipo ikoko ndichiti zvimwe kuda mabhakteria, kana ndikapakira sipo ndinoita right, but zvaitowedzera kutorwadza. Ndakazonzi mukoma ndakaridza mhere ndiri mubathroom, ndikanzwa kuti kwainge kuine chinhu chainge chandiruma. Ndokubva ndachizobuda mubath paya, ndakatora glazi chemusi iwoyo mukoma mujolo uyu mujolo wakaoma. Ndakabva ndanoti pamubhedha ndakati zhada, kwava kutora glazi rangu ndikabva ndatanga kudongorera ndichizvipenengura kusikarudzi kwangu, ndigoona masvosve mukoma ainge ariko kusikarudzi kwangu uku, achingofamba achingotenderera. Aiti kana akabuda odzokera, akabuda odzokera. Ndakarwa nehana ndikaridza mhere, glazi riya ndakarikandira kwakadaroko. Ndikabva ndati kochii chiri kuitika kwandiri, nhai Mwari, kochii? Ndakafonera murume uya foni angaibata, ainge ava kusabatawo foni yangu. Ndo pandakabva ndati pano hapana pandingamboenda kuchipatara ndikanovaudza kuti kune masvosve kusikarudzi kwangu uku. Rekai ndimbotaura nefrendi yangu. Ndakamuudza kuti ndo zvainge zvichiitika kwandiri. Ndiye akazototi iwe wabatwa nerukawo, haurizivi here rukawo rwemasvosve? Iwewe ndiwe wega unenge uchingomaona masvosve acho iwawo. So ndakatobuda panze ndokubva ndaenda ndikanogara pasi. Saka masvosve awa zvaaita, ndaiti kana ndikagara pasi then aibva atobuda musikarudzi mangu, obva atotanga kutonanaira, achifamba achitsvaka zvokudya. Kungonosimuka kudai waimaona aita line, obva atanga kumhanya. Ende zvinoitika neimwe speed yekuti by the time yekuti unenge wava kuda kureacta unotomanzwa atova mauri achinanaira achifamba. Ende kana ukangoita imwe movement yaye isinganzwisisiki, rimwe rinotokuruma chete. Saka ndikamuti zvino ndoita sei? Akabva anditi ndikuuya ikoko, zvaunokwanisa kungoita ndezvekuti just relax, do not be afraid, zvava kutoitika kwauri, hapana zvaungazviita. Koba mukuru wavazivisa here? Ndikati no, ndazama kuvafonera but havasi kubata call. Saka iye akabva achizomufonera murume uya wandainge ndichifambidzana naye, akamuudza kuti ndainge ndichirwara. Akatomuudza kuti mukadzi wako arovesa friend yangu nerukawo, manje kana ukasadavira macalls ake ndikuuya naye pamba pako. Ndopa akabva achizondifonera kati kochii chiri kuitika? Ndikabva ndamuudza kuti ndainge ndichiona masvosve awa aiti kana ndakagara aibuda musikarudzi mangu, kana ndikangosimuka chete obva adzoka musikarudzi mangu. Friend yangu akauya nekukasika, ainge atogara ataura neimwe n'anga. Saka n'anga iyi yakamupa umwe mushonga uyo wandakanzi ndinge ndichikwizira kusikarudzi kwangu, kuitira kuti masvosve awa asazongoramba achindishungurudza. So murume uya akazouya because n'anga yacho yainge ichida mari yakawanda. Ndakazoenda kumba kwen'anga iya ndo pandakabva ndachizotanga kugadzirwa. Vakabva vanditi asi mushonga werukawo iye uyo waunenge wakakanganisira anofanira kuti anga achikuregerera nemwoyo wake wose, otherwise unongokwanisa kuzongoramba uchingotambudzika. Saka vakanditi mushonga wavainge vandipa, even though ndainge ndava kunzwa senani, but mukadzi wacho aifanira kuti ange achizviziva. Koma haisi nyore kuti watora murume wemunhu, mushure mekunge watora murume wemunhu then mukadzi wacho obva watanga kumupindura rafu apa mind you. Pose apa tainge tisina kana kumbogara takaonana face to face, zvaingovawo zvekungotukana pamafoni. Mukomanashi, nyadzi dzandainge ndiinadzo ipapo patakazobva kumba kwen'anga tava kuenda kumba kwemurume uya ainge atofonerwa nemurume wacho, akabva ati ko muri kudei? Then ndokubva achizonzi mainini ndiri kuuya navo, tine nyaya iyo yatinofanira kuti tinge tichizotaura nezvayo. Takasvika kuya hana kana kumbogara aita kana hondo neni. Ndaitotya ndichitoti zvimwe kuda maybe ndichazosangana nehama dzake ikoko dzikandirova, but akanditi no, iyena hangu handina kana nguva yacho iyoyo. I think kuti makatozviona kuti handisi munhu wekuti munokwanisa kuita mafanisi neni. Akangonditi andakuregererai, but mumwoyo make ainge asina kundiregerera. Mukoma, ndakatambudzika kusvika n'anga yaya yazodhiraivha ikaenda kumba kwake mukadzi uyu, ikabva yazomuudza
kuti kunyange ukasamuregerera mukadzi uyu akakutorera murume wako, but ziva kuti zuva iro raachati zii kunyarara kana chava chitunha kwauri yatova ngozi yaunenge wazvitsvakira. Hongu akakutorera murume wako, but rukawo basa ravo nderekuti runongoburitsa chokwadi pachena chete. Munhu wobva wamusunungura, hakuna ane mvumiro yekuti ange achiuraya munhu, nekuti iye hakusi kudawo kwake kufambidzana uko kwaakaita nemurume wako. Makakanganisirana mose muri vakadzi, munofanira kuti munge muchizoregererana. Akangoti ehoi, ndazvinzwa, but ipapo manje ndainge ndakaura mukoma. Ndo zvaaingoita masvosve iwawo apa. Uku kuzasi uku kwainge kwava kusafambika kani. Aiti kana achifamba ndainzwa kunzi ju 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 ju, zvimakumbo zvacho zvichiita sekunge tsono chaidzo. Ndainge ndava kurwadziwa. Ndaiti kana ndava kuda kuenda kutoilet ndaimbotanga ndambofunga, ndogara pasi ndoti ndava kuda kuenda kunoita weti, ndombomira mbichana. Ndaizonzwa paya kana ndava kunzwa kuti pain yacho kana yava too much, kuti blood rinenge razara manje ndava kuda kuenda kunorasa mvura, ndobva ndaizongoenda hangu. Komanashe ndaiti ndiri mutoilet ndakagara pachemba, ndaita zvekubatirira kudai ndichitakuridza mmere, kuscreama. Pane zvaivo zvekuti unenge uchinzwa pain, like unenge uine infection, unenge uchingoshingirira uchiita wet, but pane pamwe apo pekuti pain yacho inenge iri too much. Ndainzwa sekunge ikoko uko kwaunorasa nako mvura semunhukadzi kwainge kwakabvaruka, ndichirwadziwa mukoma. Ndaizoti kana ndapedza kuita weti paya, ndo pandainzwa sekunge senani. Apa masvosve aya ndakagara pachemba saizvozvo, aitobuda musikarudzi mangu obva atanga kutofamba achingotenderera mubathroom yami achimirira kuti ndinge ndichizopedza kuita weti. Kungonosimuka kudai apa nepain yandinenge ndichinzwa, ndichinyatsokunzwa kuti hazvisi kana kumboita kana. Aitouya obva amhanya obva apinda musikarudzi mangu zvichingorwadza saizvozvo. Ipapo ndo pandakabva ndazochera kakomba ndikapfira mate makare, ndikati handife futi ndakazvipama. But selifestyle yekuti ndakaijairawo, lifestyle iyo yekuti handina kana kumbogara ndakashanda as such zvekuti ndinenge ndichizviudza kuti mari iyi imari yekutoti ndinotoitawo bhajeti, ndotoisawo imwe mari pasaiti, ndoti ndeyekubhadhara rent, iyi ndeyekuita chakati. Changu chete chandinongoita ndichocho chekuti kana ndikanzi ndashanda ndinotoziva kutoti mari iyoyo inenge iri yekungopa amai vangu. Tinenge ndiine murume uyo anenge achindigadzirisa musoro, kundibhadharira renti, mumwewo ndiye anenge achinditengera chikafu. So ndo upenyu hwandakajairira, ende semunhu wekuti ndinawo kana kosi yandakaita zvimabasawo, kana kuri kunzi dai ndainge ndisingaite izvi zvekudananawo nevarume kuti ndinge ndichiwanawo zvimari, ndingadai ndichingoshandawo zvimabasa izvozvizvi zvehomemade, but pari zvino hangu ndinotoraramawo kaupenyu kari right. Saka ndangouyawo pano ndichida kungopawo vamwe vanhu yambiro kunze uko vangava vari kudanana nevarume vevanhu. Rukawo rwuriko, ende kana ukabatwa nerukawo unozoudza vamwe. Vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna vanzvadzi vedu. Hanzi rukawo rwuriko. Pakaipa. Zvakamboitikawo kwauri here kuti wakambobatwa nerukawo kana kuti wakaisawo partner yako rukawo? Strange things indeed they do happen in this world. Regedzai tibva taenda panyedu inotevera. Nyedu inotevera yakamira sekudai so. Hanzi makadi zvenyu mukoma, I am being tempted. Ndine friend yangu uyu anogara muSenton. Saka iye friend yangu uyu takaenda tose kuuniversity. Pandakauya kuno kumukoma ndakatambudzika kubva mugore ra2014 because ndakauya kuno ndobva ndatanga kugarawo nevamwe mukoma vangu avo vanongoitawo zvekuvaka, but ingori nhamo yega yega. Saka ndakazosangana naye panguva yaya yeCovid-19
ndainge tiri paFacebook, then one day ndakangosangana neprofile picture rake ndikati mvesi wangu kauyu, mvesi uyu atobudirira kauyu. Ndikatorakidza mukoma ndikati muchiri kumuziva here? Vakanditi ingawani zvaava nemari. Ndakabva ndatanga kutaura naye. Saka ipapo paCovid ndipo paainge achifanira kuti dai ainge akandibatsira, asi ipapo ainge ari kumhiri kwemakungwa paya pakazoitika Covid. So mukomanashi ndakabva ndachizongoramba ndichingotaura naye. Lockdown yakasvika pakupera angoriko kumhiri kwemakungwa, so akazodzoka kunoku kuSouth Africa. It was last year ndipo paakadzoka akabva anditi since I was not around for a very long time, saka tichazotaura, like now there are some things that I need to sort out. Pese apa ndainge ndakangomumirira, but akandipa mari, akandipa 9,000 akabva anditi just use this money, you can do whatever that you want. Semunhu wekuti ndakasvikawo pakurambwa nemukadzi nekuda kwenhamo. Hakuna mukadzi anoda nhamo mukomanashi, ndozvaakandiudza. Nyangwe ipapo pandakamuudza kuti madam vakazondisiya, vakanditi zvinhu zvangu zviri kumuvha so slow. Akanditi do not even worry shamwari, vakadzi ava uchawawana, vakadzi vakawanda. Hakuna mukadzi anoda murume asina mari. Just let her go. She does not deserve to be with a man like you. You are a billionaire. So mukoma mushure mekunge andipa mari iyaiya, ndakagara ndakangomirirawo call yake. Akandifonera, it was last month. Mushure mekunge andifonera ndakabva ndachizoenda kumba kwake. So recently I went back to his place. Akagara neni pasi. Mushure mekunge ndamuudza kuti life yake anorarama iripo. Pandakasvika pamba pake ndakatomuona ainge atori busy zvake achitonwa doro. Apa ainge aine vakadzi muno vemuwando vachifara mukoma vachinwa doro. Akabva angonditi tora one waunoda. Semunhu ainge agarawo nguva refu, munongozivawo kuti kana zvinhu zvakakuomera unoshaya kana hanya nevanhukadzi. Ndaingotiwo kana kuri kunziwo ndikanzwawo kuda ndaingodownloadawo mavideos mamwe andaingoonawo mumagroups awo andiri anotumidzira mavideos evanhu vanenge vachisika bonde, ndobva ndangozvibatsirawo zvabva zvangopererawo ipapo. Saka paakanditi sarudza waunoda uende naye, nekuti ndatozvibhadhara kudhara zvimuko izvi ende hazvina kana pressure. Ndakabva ndachizongosarudza umwe wandakaenda naye ndokubva tachizorara tose. Akanditi enda mubedroom mangu. Saka paakanditi enda mubedroom mangu unorara naye mubedroom mangu, handina kutoziva kutoti zvainge zvitori nechirevo. Ndakaenda naye musikana uya ndokubva ndanomushandura, ndikamushandura rutatu runa ndokubva tachizodzoka zvedu. Tainge taneta. Akabva anditi uya tinwe doro. Saka iniwo mukomanashi doro hangu handitomborifariri kubva ndichiri mudiki. Saka ndakangonwawo 1-2 sips. Akabva achizoudza vasikana vaive kuti vange vachienda mumba vanonozorora zvavo vari mumba. Tikabva tatanga kutaura. Saka iye aifungidzira kuti ndainge ndadhakwa. Akabva anditi there is a story that I want to tell you. Akabva azondiudza kuti iye ainge akaromba. Hanzi akaromba mushure mekunge amai vake vanyanyisa kurwara. Saka akazoenda naamai vake akatotaura zita ren'anga yacho, asi ndinotyawo kutaura zita ren'anga yacho iyoyo. So pavakaenda kun'anga kwacho ikoko ndipo apo paakazonzi nen'anga yacho aifanira kuti ange achizodzoka. Akazodzokera kudare kuya ari ega. Ende makore acho aiti upenyu hwake hwainge usingatombofambi zvachose, zvinhu zvakamuomera. Apa achitanga kuzvibvunza kuti zvino zvaainge akauya muno muSouth Africa achiti zvimwe kuda ainge achazowanawo mari yekuti ange achikwanisa kuzorapisawo amai vake. Iye anoti nekuda kwenhamo akazosarudza kuromba, asi anoti akadzokera kuya kudare ari ega asina kana tarisiro yekuti ainge achazoudzwa zvose zvaakaudzwa nen'anga yacho iyoyo. Yakamuudza kuti iye paari ainge aina tateguru avo vainge vagere paari. Zvino tateguru ava vainge vakatsikirirwa ende kusunungurwa kwavo kwaizoti netsei, nekuti mumhuri mainge muine avo vainge vakaromba. Asi kana achida aikwanisa kushandisa urwere hwaamai vake kuti ange achizoita mari. Iye anoti akasarudza kuti zvainge zviri senani kuti ange achizoshandisa urwere hwaamai vake. Akaita saizvozvo akabva achizoudzwa kuti aifanira kuti ange achizodzoka kuSouth Africa asina kuzivisa hama dzake. Amai vake vaifanira kuti vange vachizofa neBP. Iye anoti
akadzoka kunoku kujoni akatanga kunyang'anya uye zvekare aitoposta mapictures pafacebook aine vakadzi vakasiyana-siyana, yet amai vake vainge vachirwara. Kubva zvaakatanga kuignora amai vake, iye anoti ndo paakatanga kuita mari. Hanzi akaita mari yakawanda, amai vake ndokubva vachizofa. Akabva anzi ainge asingabvumidzwi kuti ange achizoona kofini raamai vake, so akangodhileya. Iye anoti akadhileya kuzonosvika amai vake vachizovigwa. Akatobva kuno kuSouth Africa aine motikari yaainge abva mukutenga. Hanzi vanhu vakashamisika vakati, ko mukomana watova nemotikari, but nekuda kwekuti vanhu vainge vasina kana mari, vatoriwo pakutotambudzika, vari varombo vekupedzisira, hanzi vakatofarawo kutoti mumuri at least tavawo nembinga yedu. Ndo zvaakandiudza izvozvo. Saka iye ari kuti ndinokwanisawo kushandisawo baba vangu ndoitawo mari. Saka handizivi kuti ndoita sei mukomanasha. Ndikutodawo help uye zvekare ndikudawo mazano kubva kumhuri yeZimbabwe. Kune avo vanenge vachida kundijaja, do not just judge me, ndibetserei. Kana muchindibatsira ndibetsereiwo nezvinooneka, not kungonipa advice yekuti siyana nazvo, but yet I am going to bed hungry. To those that want to help me, at least ndipei plan yacho. Kana kuri kutanga business, ndibetserei kwacho ndige ndichitanga business. Ndosiyana nazvo zveurombwa, not just to be judgmental sezvandinogara ndichingoona. Vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna mukoma vedu. Ngatizamei kuti tinge tichitaura navo mukoma vedu ava mucomment section. Strange things indeed they do happen in this world. Zvakangooma hazvo vedu we.